Saka vanhu vekusent John munongo because kuSt John tinoziva kuti kuna mambo Dutere. Kuna mambo Dutere. Vanhu vekusent John munongoimba maimbire iyaya here kana? Ano inyaya yekungotiwo iri voice rangu kupa ndichitongobara nditorinzwa muchitotaura naro even ndichitoimba kana pachechi live ya vatereri kana kuti vamwe veSt John varipo vanogona kutibatsira vanogona kukuudza kuti iri harisi voice rekubai kana kutorera munhu kana kuti rekukopa munhu nderangu chairo original voice. Saka nyama yagara inora chokwadi mweya wangu tungamira tifambe apasi pedu apa apasi ariko vanorisa mukuru kana ndichingewo ndapona maiva asi mururu yavo haina maungiro senyu kana ndichinge ndaponawo asi mururu yavo haina maungira senyu mai vangu mai osinzwaiwo zamatenga osinzwaiwo zamatenga vana venyu ingatapera osinzwaiwo zamatenga osinzwaiwo zamatenga osinzwaiwo zamatenga vana venyu ingatapera osinzwaiwo zamatenga osinzwaiwo zamatenga osinzwaiwo. Hello guys, tinokugamuchirai nemufaro vanhu vepaintaneti, vanhu vepafacebook, YouTube, Twitter, Instagram. Inini ndine mbiri kupfuura imimi munondiziva, asi nhasi ndine mumwe muimbi anogona kuita zita rakakunda rangu. Makadii mukoma wangu? Ndovara mukoma wangu producer. Murungonzwa nevoice racho kuti riri kuda kunonzi kutini. Ndikutaura nani zuva ranhasi. Ini ndokuzivai but pane vamwe vanenge vari vatsva paplatform ino vanenge vatanga kukuziva. Zita rangu ndinonzi Solomon Kaporoma. Alright. So pandakatanga music vamwe taishandisa zita rekuti King Solomon. Yeah. But takazobvisa pekuti King. Nekuti tataona kuti vanhu vakushandisa kuti King vawandisa. Alright. So zita randakushandisa its real name Solomon Kaporoma. Alright, makabvisa rekuti umambo wanga wabva here kana kuti it was out of necessity because umambo haufaniri kuzonge wakazobvawo zvene zita. Chii chakaitika? No, ndakaona kuti ndakodzera kuti ndinyatsoita mambo. But mimi wai makazotorerwa zita vamwe vachizosara naro. Handitiwo ndo waifanira kubvisa. Saka indawo zvokufamba because renyu iroro togona kutoona ratotorwawo kuti Solomon Kaporoma. Rekutoti Solomon ndotorana vanhu vakawanda. Muchapedzisira mane api manje mazita mukaramba mu. But pekuzoti Kaporoma manje yasenye yangu. Saiva pavako nokuzopatora manje. Alright. Saka takaona kuti takashandisa zita rangu nesenemu yangu. Alright. Zvoreva kuti even rekudzinza rangu. Nekwandakambokurira vaya primary secondary kusvikira nezvatakazomboitawo pane kwakuziva kuti ndiye mujaya uya kutinakidza zvakadai. Handitika inini ndakapedzisira kunatsokuziva nezvenyu muchiro makarova kakolabho naMadoka Small. But maishandisa rekuti King Solomon. Handizivi kuti kazodzweka kachiripo here pane zvatakuita nezvekutera. Rinenge ratowedzera manje. Pandakangobvisa pekuti King. Tibva tati Solomon Kaporoma. Zvoreva kuti rawedzera zozoria manje. Alright King Solo. Mungambondibatsirawo imi ndimi munhu svondo rino ratanga kuti tisati tarekodha mandinamatisa. Zvirova kuti munokoshesa nyaya yeprayer. Vamwe vaimbi vanoita gospel vanongouya vototarisana nemic nekeyboard votoridza. Munozvibhalansisa sei kuti vanhu vegospel vazhinji ndoziva kuti takungotorova hedu manzi, but mimi mandirakidza chimwe chinhu chisingaiti nevakawanda mumusic yenyu? I think rega nditaure ndichiti kuti ndichizonzi Solomon Kaporoma ndiwo Mwari. Kumbukaira kweziso rangu kwariri kutoita ndiwo Mwari. Amen. Chipo chavakandipa chekuti irori voice ravakandipa ndiwo Mwari. Handiti. Saka ndisati ndinamboita anything chimwe chinhu chandokwanisa kuti nditange kuchiita kutanga ndasuma kwavari mambo. Alright. Ndi Mwari
ndaapanapo ndakufanira kuti chipo chenyu nebasa renyu ramakandipa handizvi chitungamirai murei. Wow, thank you. Ini ndinoziva kuti munonamata St. John Apostolic of the whole world. All right. Saka vanhu vekuSt. John munongozi kuSt. John tinoziva kuti kuna mambo Duterere. Kuna mambo Duterere. Vanhu vekuSt. John munongoimba maimbiro iyaya here kana kuti? Inyaya yekungotiwo iri voice rangu kubva ndichitongobara ndikutorinzwa muchitotaura naro even ndichitoimba kana pachurch live vateereri kana kuti vamwe veSt. John varipo vanogona kundibatsira, vanogona kukuudzai kuti iri harisi voice rekuba kana kuti rekutorera munhu kana kuti rekukopa munhu, nderangu chairo original voice. Saka mune vamunombosangana navo here vanonongedzera kuti voice renyu iri rakaita? Because inini pamune muchitotaura kuti next song ndenyitoita kakuvhunduka nekunzwa kamutsindo kari pana vanomboitawo here problem kuti naye mukoma voice renyu iri rinombofanana nanhengi kana kuti ndini ndega nevari pasaidi pamwe. Tagara tiri vanhu kana unoziva kuti zvazvinoita nezvekuti kana iwe usati wane munhu zita rako risati rapamusoro pane agara apa musoro kudhara, those people vanongawanda vanofungidza kuti uri kukopa nini. But kukopa chaiko handina kumboona kunge ndiri kukopa, asi chandiri kuita ndechekuti ndiri kuita zvandinogona inini nemashoko andinogona inini nevoice randakapiwa naMwari ndo randiri kushandisa. Okay, gochichaita kuti muye kwamutare muchisiya kuHarare chii? Producer uyo anondigonera zvisingaiti. Chekutanga ndechekuti kuwirirana chaiko mukutaura nemukuronga tokugadzira chinhu chaicho zvazvinoenda zvekuti mamwe maproducers uchimuudza kuti ndinoda kuti genre yangu idai so iye anokuchenjera genre rauri kuda iwewe rauri kuda zvozosvika kuti tinoti akuzofanana naningi. Zvozosvika pekuti unenge wakuudza akufanana naningi akufanana naningi. Sometimes vamwe pacho maproducers edu tinoona kutambanuka kwavo nekusununguka kwavo, zvoreva kuti kana uchinzi une mbiri kana uchinzi coach ari kugona kukocha timu, zvoreva kuti haangomirire pana Lionel Messi chete, anofana kutonotora even Mbappe atorungwa achiuya naye zita rere kuti Messi rongoramba richingosekulita vatozvoona ndina Mbappe wangu riri mumaoko make. Tichipedza edu tingaswirira inini ndoda overseas tinozorekodhana here ndiri kutoita producer ndiye ufanira kunge ndakutoridzira vari mhiri kwamakungwa, ndo vision yangu ndinokwana here dzoka zvakare chirekodha nhai mungangotovhasizi nyimotisiya. kubva kuHarare kuuya kumakomo inyasha. Thank you. Tichapedza hedu mungapawo masocial media handles kuti vanenge vachida kukuteverai nemacontacts enyu? Social media platforms makaenda paFacebook page takanyora kuti Solomon Kaporoma Music, Instagram Solomon Kaporoma, YouTube channel Solomon Kaporoma. Makangonyora kungodaro chete zvedu zvaita. Kune mavidhiyo akawanda, masongs akawanda akarekodwa neKunashi. WhatsApp muripo? WhatsApp number iripo 078 25 82 086. Wow. 078 25 82 086 WhatsApp number. Thank you so much. Thank you.